Unaona ndinonzwisisa kuti chinhu chinoita kuti tirwitsire musangano zvasiyana neivhendi imwe yatinombosangana tiri tega mukati mezuva resvondo. Gare inesuva tiri kumabranches kwatinobva tine svondo dzatinosiita. Masevhisi iwayo akatosiyana nemusangano watinenge tichiungana pano. Gare inesuva izvozvo tinofanira kuti tiwane different yacho kuti tiwane relevance kuramba tichiya kumusangano. Toda kuti tirati iripo pakuti tauya kusvondo nepakuti tauya kumusangano. Ndinotenda kuti Mwari pachezvo akanofanira kutijekesera kuti dimension kana kuti level yekushumira nepatasvika iyi ndo yemusangano, dimension yelevel yekushumira iyi ndeyesvondo. Gare inesu hatina kuya kuti tizosangana nehama neshamwari dzedu, tine kumwe kwatakafanira kuti tisanganirane. Gare inesu asi chinoita kuti musangano uzokosha kuti tauya kuzotisangane tiri vazhinji, Mwari ozviratidza kwatiri takaungana tiri panhu pamwe. Gare inesu saka ndaida kuti dei tazama kuti tese timbobatwa nedzimwe pfungwa kuti kana tichinge taungana pamusangano the experience kana kuti the feeling yaunokubata uripo yakaita sei, inofanira kuva different from an ordinary sunday yaunoungana nevamwe vanhu mubranch mako. Gare inesu hatizi kuzanduka kutazama kutaura mukazvibata. Gare inesu nekuti shoko iri ratakaunganira nhasi iri remusangano uyu kwaiva kurayira kwaJehovha kwakati chiitai izvi nguva dzose muchitirangarira. Tauya pano nhasi tiri kuda kurangarira basa rakaitwa naJesu. Tiri kurangarira basa raakaita rakatopfuura kare. Rinova ndo rakutipa simba nhasi rekuti isu tiuyewo pano tichipupura kuti tiri vanakomana vaMwari, titori nemugovewo mukati memba yaJesu. Gare inesu ndaiti inini panotaurwa kuti kuya kupasika paipai taifanira kuti tiwane vanhu vachichema nekushumira. Nekuti vakurangarira pamusoro pezvakaitwa naJesu mwanakomana wemunhu akadzikiswa pano pasi ndokubva atakura zvivi zvedu zvose kuti isusu tigozo tavatsvene vanogona kumira pamberi paJesu vachimushumira. Gare inesu ndaida kuti nditangire nhau yangu kuna Zakariya 9:9. Zakariya anoprofita pamusoro pezvekuuya kwaJesu. Gare inesu Zakariya anoti iwe chifara mukunda weZioni nekuti mambo wako auya. Gare inesu zvonzi chipembera iwewe mhandara yeZioni nekuti musununguri wako asvika. Gare inesu tikazojamba vhesi yokubva kuna Zakariya 9:9 tinofanira kuti tikauya kuna Matthew 10 kandisingakanganisi Jesu anozoti opinda mukati meJerusarema. Gare inesu ochigamuchirwa achipinda mukati meJerusarema. Ndinofara nechiitiko chakaitika ipapo nekuti zvinonzi vazhinji vakapemberera nokufara vachiti zviro kwazvo ndiye Jesu mambo anga arehwa kuti achauya. Gare inesu asi zvinonzi kune vamwe vanga vari pakati pekuimba nekufara uko vasina kugamuchira kuti ndiye Jesu Kristu airehwa. Gare inesu chikonzero chii? Ivo vanga vakanzwa kuti kuchazouya mambo achasunungura maJudha. Gare inesu asi ivo vakamira vachitarisira kusunungurwa kupanyama. That's why maiona kuti pakazoti pazvakwa Jesu Herode anorayira kuti vana vose ngavaurawe. Gare inesu nekuti iye waifungira kuti chaakuuya kuzoti atore umambo hwepano pasi hwenyama. Gare inesu asi Jesu anga asina kuinga kuzotora umambo uhwo. Umambo hwanga achida kutitorera nekutigoyera umambo hwekudenga. Gare inesu ndesaka muchiona pavakamuroverera pamuchinjikwa ivo vakati vapedza vhose asi ivo vainge vachigadza umambo nekuda kuti zvanga zvakanyorwa kuti iye achauya kuti afe kuti isu tigona upenyu husingaperi. Gare inesu saka ini ndiri kuti
handisi kuda kukusiyai nhasi muchifara muchiridza ngoma gare venesu, asi musina mentality yekuti makasunungurwa. Basa riripo napa patiri kurangarira basa rakaitwa naJesu rekutisunungura pakusungwa kwatanga takaitwa gare venesu. Asi ndiri kuti basa iri kune vamwe vakatomboriitirwa pakutanga vasina kuritenda gare venesu, nekuti ivo vaifunga kuti Jesu Kristu zvanzi apinda mukati meJerusarema takuda kuti tisunungurwe pautapwa hwatiinawo, zvekuti nhasi kuchitori nemamwe maJuzi ari kutenda kuti Jesu asati auya achazoti auya gare venesu. Ivo vakurangara kuti Mesaya paachauya hondo dziri mukati mana Irani naIraki ndobva dzichabva dzapera, nekuti Jesu ndo paanenge anzi auya gare venesu. Nekuda kwokuti zvavaitarisira zvaiva physical not spiritual gare venesu. Saka nhasi tinogona kuvawo nevamwe vanhu ivavo nekuti vari panapa vari kutoimbawo hosana ivo vachipembera kuti Jesu Kristu akapinda muJerusarema gare venesu, asi vasingazivi relevance yekuti tiri kurangarira chii pamusoro pezvakaitwa naJesu Kristu gare venesu. Gare venesu. Gare venesu. Toverenga tsamba yatanga basa vaEfeso chapter 4 pa 1 verse musoro shoko unoti mimwe yatiri vamwe gare venesu. amen Gare venesu.